Murume anonzi Ronald Mujuru, uyo wekufirwa nemhuri yake munjodzi yeaccident, wogamuchidzwa motokari yake plus mari pamusoro yabva kuna Wicknel chivhayo naFirst Lady naMai Mnangagwa. Sawira wake zvakare opiwa motokari. Muchiona utauya pano chatinoona baba Wicknel naMai First Lady naMai Mnangagwa nemudziyo yavakomana vaviri vana Ronald. Kusangana kwatinoita pano pachannel yenyu Harare Networks patinobata nhau dzinenge dzichiitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe, tichikuzivisai maererano nezvinenge zvichiitika munharaunda nemunyika yeZimbabwe, tichiti kana pane vachangosvika pano paHarare Networks, if it is your first time to be here, kindly support us nekubaya pakanzi subscribe kuitira kuti patichange tichiposta nhau unosangana nenews dzatinenge taisa. Zuva ranhasi tauya tikabata nhau yemurume anonzi Ronald Mujuru, anova ari murume akarasikirwa nefamily yake mutsaona yakaitika paholiday yeEaster. Anova zvakare ari kuziviswa achitenderedzwa munyika yeZimbabwe kuti ogashidzwa motokari inova iri motokari yaanga achifanirwa kuenda kunokolekta yaakapiwa navaWicknel chivhayo, oendeserwa nechikwata chemapostori chichizivisa kuti chasvitsa motokari iyi ende chichizivisa kuti chipo ichi chabva kuna vaWicknel chivhayo pamwe chete naMai Mnangagwa, vachimupa kuti anyaradzwe akwanise kuwana motokari yekufambisa achienda kuchechi. So pakupiwa kwake motokari pamwe chete nemari yake sezvo azoendeserwa kumba zvaitarisirwa nevana veZimbabwe vese, shamwari yake inova zvakare nezita rekuti Ronald iri kunzi iyo yapiwawo motokari pamusoro ipapo ichinzi iri kutendwa naMai Mnangagwa pamwe chete navaWicknel chivhayo nenhau yekuti ari kumira naRonald Mujuru panguva yakadai yakaoma. So zvakaenda zvichiziviswa namadzibaba Owen and madzibaba Moses have delivered cash donation and vehicle to Mr. Ronald Mujuru, who lost his wife and their 5 children in a recently Easter road accident, along with additional a car for his friend who has been supporting him during this difficult time, acting on behalf of business men Wicknel and First Lady Dr. naMai Auxilia Mnangagwa. So ndo mazivisirwo aitwa pamusoro penhau iyi. Vanhu vakati ezve ndo zvataireva kuti muendese kwete kuti uyautore, well done. Vamwe vakati so he actually listened despite having a go at Varombo achitaura on social media. This is more dignified than the earlier announcement and must be applaud him for the gift to his loyal friends. I understand the pain of losing a child, but the one of the losing 5 plus a wife is unbearable. Honestly speaking, I think unotombo ita time yekupenga inini. After losing just one, I felt that I was losing myself. So vanhu vari kuti atambira zvake mudziyo, asi murume uyu ari kuratidza kuti achiri kubayikana, achiri nezviri kumunetsa, ari kuda kuti aitwe, anamatirwe, abatsirwe neveruzhinji. Ndidzo nhau dzetauya tikabata pano paHarare Networks patinobata nhau dzinenge dzichiitika.